Soroi. Inini ndakasangana nemurume achindipfimba chiudzo achinditaurira kuti inini nemukadzi takasiyana, asi ndaane about 3 years ndasiyana nemudzimai wangu. Asiyana nemudzimai wake 3 years. Inini ndakadanana naye ndofunga takamboita 8 months pakudanana ndisati ndaenda kumba kwake. Ndobva tazosvika pakuzoenda kumba kwake ndichinogara ndichinatsoongorora papasina mukadzi, papasingaratidzi kuti papachine mukadzi. Airatidza kuti aigara ega, asanga aine wana 4 nemukadzi wasikana wese. Asi haana kuzowana ivawawo. Inini ndakavaona kamwe kwakauya holiday yaDecember. Pana ndagara naye zve1 year. Then iwana ndobva wazouyawo holiday yaDecember. Wauya holiday yaDecember bva wadzoka kuna mai vavo, ndopakazosara chiitiko chekuti murume wangu ndopakatanga kuhwara muna December imomo. Ahwara murume wangu muna December, tikabva tangoedza kuda kuenda kuchipatara tichiita sei, achitorwa matests achidii, hapana chirwere chakabuda chakataurwa kunzi afane kana kuti ari kurwara neproblem yakati. Hazvina kutaurwa. Zvese akatestwa cancer, akatestwa chii, zvese akaitwa, asi hapana chionini chakabuda. Kusvikira murume wangu aiita problem yekuti pakuda kudya ndopaitambudzika pakumedza pahuro. Ndopaakatadza kumedza. Atadza kumedza vaamboendeswa kumadrip. Dzima ramadhokutazi anga angotaura kuti mukaramba muchimumadhiripi ropa rake rinogona kuzoita shoma, mvura ikaita sei ikawandisa. Ndopakazoitwa plan yekuti ngaachiswe tube. Ndopaakavhurwa kuiswa tube, vaazoenda kuiswa tube pasaidi. Aenda kuiswa tube pasaidi. Tube iyoyo ndopatakanzi hama dzacho dzaive dziripo patakazoenda takunomuta paGeneral Hospital apedza kuitwa operation yetube iyoyo. Ndopavakati tinoda munhu anenge achigara padhuze achikwanisa kumufidha netube iyoyo. Panga paina tete nababa munini. Tete wakati inini nenge ndiri kumba kwangu, hanenge ndisi padhuze. Baba munini wakati inini nenge ndiri kubasa, handikwanisi kuuya. Dzimara iye akazoti daidzai mudzimai wangu, nandiri hangu imomo but nandiri nechekusaiti. Ndadaidzwa ndopandakachizonzi chidzidzisa iyeye. Ndopandakachitaurwa zvinoitwa mufidhi waanoitwa noti anga akungodya chikafu chinenge chiri liquid chaipinda nacho pachubhu ipapo. Zvichinzi chubhu iyi haifaniri kupindwa nemhepo, haifaniri kuitwa sei. Chubhu iyoyi akaita nayo 3 months, ndokurarama kwakaita nayo 3 months. Akazoshaika musi wa17 October, ndobva akashaika toda kutodzoka kureview. Ndopakazouya mukadzi wake musi wenhamo yekuti bhoti rarauya. Ndopakatanga kuuya achitaura nenhauwa yekuti umba yangu ndakaifira chichi, achitaura kuti nemurume wangu tanga tisina kumbonetsana zvekuenda kure. Sekuti handiri padambudziko rokuchema, handina kukwanisa kumupindura. Ndakangoti handikwanisi kudii kukupindurai nekuti ndiri panguva yekudii yekumbochema murume wangu. Ndopakazouya futi panyaradzo. Auya panyaradzo ndopakazoti inini ndadzoka pamba pangu nemurume wangu taiwirirana. But munhu anga akatoenda kunotoroorwa somewhere. Kurambana kwakaita nemurume setsananguro dzainditsanangura aitaura kuti akanga achidanana nemurume wasisi wacho. Sisi wacho anga akashaika, asi akasiya mwana 1. Saka pakuzonzi kusara pawana ndomafambidzirana wanga wakuzoita nababa mukuru. Kusvikira pakuzoti ndakuenda kubasa kuHarare. Achiti ndinoita 3 months ndiri kuHarare kubasa. Then 2 weeks off ndo ndiri kunoku. Murume kusvika azozvibata kuti aiwa munhu watone chimwe chikombo. Nemameseji anga aine mameseji ake nemaaudios anga ainawo kuratidza kuti wakazozvibata kuti mukadzi wangu uruita sei, urudanana. Anga atoenda kunotoroorwa, wakutogarisana nemurume but anga iri nyaya yekungoti badzi anga ari kungovhara murume kuti inini ndiri kubasa, iye atori kuimwe marriage. Ndokwakaenda kunoita matwinzi mairi. Aizotaura kuti ndiye yangu nemurume wangu iye wanyakufa, asi kuri kunyepa but anga atoaroorwa. Chandakanzwa insenemu yacho yaitaurwa ikunzi murume wacho ainzi wekwamabvurambudzi. Ndozvandaingonzwa zvaitaurwa nemurume. Murume aitaura kuti ndakatakura zvinhu zvake zvese ndikazviendesa kupi kumba kwavo. Asi chakazotadza kupinda iodhoropu nezvimwe nemakapa amwe akati aigona kuzopwanya nokuti motika yange yazara. Asi kumba kunotura kumba kwavo wakatoenda kunotura kuti mukadzi handichaite sei, handichamuda, handisisiri mukwambo wenyu. Zvese izvozvo hama dzacho dzinotozviziva. Kana hama dzemurume
dzinotozviziva kungoti parine munguva havachakwanisi zvavo kutaura nekuti murume wangu wakashayika, muridzi wenyaya haasisiripo. Saka wapo pakubatsirana kuti ndidini ndibve pamba ipapapo achitaura kuti mumba iyi ndakaiwaka. Saka ini zviri kutondishungurudzawo, zviri kutondinetsawo kuti munhu unoita chisimba chekuti ndakudzoka pamunhu wakafa zvisina tsarukano. Zvinhu zvakutondinetsa kuti wai akuzouya kochemera umba achisadza dai akauya murume wake ari mupenyu achichitaura kuti nini ndadzoka papi pamba pangu. Uyu mwana uyu akanga akaroorwa kwaChasakara, ndokwanga akaroorwa kuri kuMazimauya kwana Masere. Saka aingopota achiuya kuhara ipapapo panguva yacho anga akamboenda kuna amai wake, ndokwaishanda murume wake chete ndakanganwa kasene mukachikwekwei asi kukwekwe ikoko. But murume wacho hamene aita zvemamaini kupi kwaaiita. Saka paakazonzwa baba achiti baba wacho akuti ndiri kuhwara, ndopaakauya aingoti wakati gare oenda umba kwake. Pataienda ndofunga kuti ndakaenda naye kahwani patatichienda nemurume wangu achida kuenda kuitwa zveendoscope, ndopandakaenda naye kutauni. Asi mudhei racho haana kuitwa zveendoscope, tati kutoenda kutoudzwa maererano kuti mari yeendoscope yacho inoita mari. Ndopandakadzoka naye tiri paHwatsomba, baba wacho ndobva watimubvunza kuti iwe ndouriudza Bhete here umwe munin'ina wake anga ari kuna amai wake kuti ndiri kurwara. Ndobva ati ndiri kumuudza nokuti handiti mwana wenyu here, zvikanzi taurai zvenyu, zvangu inini chisiyanai nazvo.